Je suis en train de faire un peu de temps.
Sezo zvafadza Mwari kubvuma kuti mudikano wedu Genius Kadungure atorwe kubva kwatiri. Zvino tinoisa muviri wake muguva. Guruva nyika napanyika. Dota napadota. Ferrari, mukaita zvose zvakakwanisa kuti aite panyika. Zvino tapa mweya wake kwamuri. Asi tiri kunyengetera Mwari tichifunga nehama neshamwari. Tichivaisa mukati meruoko rwenyu rinoshamisa kuti ndimi uchave mucharadzi nemutungamiriri. Tibatsirai baba vedu rwendo rwaakufamba kuuya kwamuri. Nokuti imi muri Mwari, muchagara muri Mwari. Tinokunamatai muzita nemuropa renyu Jesu makatendeka. Amen. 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 Thank you.
tinotenda pamusoro pano. Tinotenda pamusoro pano. Tinokumbira sabhuku. Sadunhu. Sabhuku kana varipo. Gatirerei mashoko kubva kuna sabhuku edu imi makomana ari kuti imi mamhero zvamutaura imbobva ipapo iwe iwe chimbodzikamo
Why Garons? What about social media? Zvaka wanda nezva chinimbi kuti ane mari vamwe vachipikisa kuti haana asi wazviona nemeso ako nhasi kuti chinimbi aiwa mari iripo. Amen. Amen. Nekai Titi Group PR Manager weDoves akamirira Doves ari pano Mr. Innocent Chuma vataure kuti Doves iri kuzvikona sei kuperekedza gamba rine mari sachinimbi. Regai tivape mukana vataure Mr. Chuma. Pamsoroi buri pakatumbure pamsoroi kuno pamsoroi pamsoroi tinotenda zvikuru neruremekedzo rakapiwa pano nemhuri kuti tikwanise kuviga ganga redu genius mese ndozviziva kuti ndofunga tese tozviziva kuti Doves inoviga magamba handika hatinoziva kuti Doves inoviga magamba pane gamba ringapfuro here genius saka zvakaonekwa zvakakodzera kuti muzimbabwe muno kampani ine 118 years Doves ndoyega inokwanisa kuita sei kuviga chii kuviga handi one more time kuviga handi Hey, why did I feel that? I'm not sure. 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 I'm